Ndinochibhondora, shuwa ndinochibhondora chete. Bondo. Ndinochibhondora, Honde ndinochibhondora chete. Bondo. Ndinochibhondora, Honde ndinochibhondora chete. Bondo. Uyataure hondo yako. Ndazviona kuti uripo pamutumbi uyu. Uyatoni. Yakaira toni ombarume. Mukono pane mwe mukono. Yakaira toni. Regai zvakadaro. Varume. Yesa! Yambu! Bondo. Uraya ndakatanga ndichururaya watorwa. Wanaduri wanorwadzirwamo. Asi ndakazoti nini rega nduraye wana wawo. Ndevuroti nhasi mangwani wedza dakaroti utiziso tikoigira kumadzikwambo. Watutoigana usiku. Ndakauraya form 16 kwaduri. Yekuti ingadai pari zvino zviri nyora mapepa. Magrade 7, magrade 4, magrade 3 uchecha handichatauriwa. Ndirimo mumusha maduri. Kuhura kwakadziwa kwaduri waita sekunge wane shuga. Hey! Berapa channel tuh? Wow. Ini kecilnya macam mana? Aish. Ya tuh? Ya tuh. Uya utaure. Sikuramba hivi. Uya utaure hondo yako. Ndazviona kuti uripo pamutumbi uyu. Uyatoni. Yakaira toni ombarume. Mukono pane mwe mukono. Yakaira toni. Regai zvakadaro. Varume. Yesa! Yambu!
Chimboenda naye. Enda naye mbono gari pasi mtaure naye sawira. Ngokomana. Mbende naye moto ore naye sawira. Enda naye. Muka kani? Muka bani. Tega mbaza tutu. Chabvondorwa. Inozi bondora. Juwa inozi bondora tete. Chuya kuno uya kune mamwe masvikiro kuno aiwa chuya kuno unoteereraka uya kuno savira aiwa zeteerera ininika ndagare masiki ini ndakataka kubuda wabuda mumashure mamwini Chipambo ile. Ya kune wamo wako. Bwana umu uyu wako mana. Munotaura naye wani. Muche nyengero chikara basi. Kana basi ntaure newe kakweto nititse padani. Chikara basi. Chikara basi. Good sawa. Chikara basi. Chikara basi sawa ino. Mina ndunza na sawa anotaura newe. ndakamutaura kuti ngaamire kusvika ndaripo aiwa zvesawiva ndakatora bhasikiti nemurume wake hapana anokutsika hapana savira ende munotaura nearusei ndiani ndiri kunosvikiro rimukatu taurai
uko. Karibas. Chini ya kupisa. Karibas. Bondo. Chini ya kupisa. Amai. Yule pota kusini. Nini pasani usienda. Kuana mai. Mdara. Makadini ombara. Makadini munhu mukuru. Chimuregera yanogara. Eya. Tatotowira. Ndabvisa eti musharuka. Apa mone bro kuzira apa. Amoni tagara pe. Apa mone bro kuzira apa. Zauzwe. Ndakuromanisa kuti waita zvako wauya kunobatsira. Waita basa Honde. Wauya kuno. Noise apa, noise ndeiko apa. Waita basa. Mauya kunobatsira musha uyu. Ndangata utadza. Ngawandiremera. Aiwa, tinotenda sekuru. Tinotenda. Waita basa mauya kunobatsira. Tinotenda sekuru. Aiwa, ini ndikabatawo basa. Imimi muwaridzi wemusha muchibudawo muchitaura nemwere dzenyu. Mobva madzidzisa dziripo dzese. Handizvo sekuru. Chamunoda, chamusingadi, chisingadiwi mudzinza. Mobva madzidzisa. Ndafara, mabata pamwana muduku. Maaratidza ukuru hwenyu. Handizvo. Ndizvo. Wanofanira kunzwa nekuteerera. Ndizvo. Ndinawo wazukuru wenyu. Maita basa. Ndinotenda. Ndapenda zvako musare murugare. Ndinotenda sekuru. Ndisekuru ani amunozonge manitaurira kuti ndisekuru ani wandiri kutaura naye. Sekuru Sajoro. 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 Muri wekwani? Aha. Alright. Aiwa tinotenda. Maita basa sekuru duri. Muri yenyu ndinaye. Tokurukura zvakanaka. Tinotenda. Shinzwa kasawira. Sawira. Hatiti zvekuonererwa asi tinoita zvekubatsirana. Iwe ndiwo wauya padare rangu. Handitika unofanira kunditeerera. Uri kudei? Uri kudei? Taura nhau yako tinzwe. Uri kudei? De semurume. Ini ndiri Mukotsanjera. Chizvoka? Unobva kuti? Ndinobva kunyanga. Iwewe? Inonodza kwandobva? Handikuzivi. Aukuziva? Ndobva kwachota kwaGirifati. Kwachihota kwaGirifati. Ndatenda hangu. Kupitirisi. Unonza. Tichi John kwara kumire. Unonza. John kwara kumire. John. Kurwa kumire. Kurwa kumire. Ausauzudza sene mangu. Aiwa. Kama iwe. Naisha mari. Kundineri ndakaukanganisa. Aiwa unonikanganisa. Tinotaurirana zvakanaka. Ndatenda zvangu mwana wababa wangu. Kutotenda. Uri mwana wababa wangu ere? Kutotenda kutaura newe. Uri mkwasha, uri goedze. Rudo. Handisi. Ndatenda. Kubuda kwawaita uri kudei? Ndinoda kuti inini anditaurire pakandisa kuti chakandura richi. Akakura yandiani. Mwana wababa ndiwe ndichiri ndakaona. Peshi ari panapa ere?
ngasimuke pano kana papo ngasimuke akakura yandiani ndipeshi peshi chirinda akakura iri akandura achiti kwanza akwanisa kuchengeta mhuri yangu abvandura abva kona hura abvandura akati inini handikwanisi kugara naye abva aita vana vake vanokwana kuita afa 5 mira usamhanya chindisiya savura ndaunzwisa ndakuchitaura manje handunzi handikutaura nhoroondo yangu ava vanava wangani 10 asi vana baba vakaita se vakasiyana akandiuraya inini gore ra84 ndichifa ndichidzika pasini ndandiri garden boy ndikabva pakugarden boy ndikaenda kunosenzawo mabhazi mabhazi ainze kuva mamuriwo mumuri unowaziva mabhazi aya awaziva pamwe wangu achiri mudiki asi ndinowaziva ndichienda kondakita handinowanzwa ndikutaura mabhazi yayo kwamumuri ndikaita kondakita tibva tabva ipapo ndibva ndata kumugodhi ndakasenza kumugodhi ko ndakasenza kumainini kumazuva nokuziva ndakakusi ndichisenza mugodhi ndichibva ndadzoka kwachota kunonani mukadzi akandazira kuti aiwazve wauya zvako asi kuuya kwaita ndiri right wangosvika ndakutorongedza papi pamba urinyatsonderera handi ndiwati sawa racho ndiwe sawira wakeka iwewo uchapinza nyasi dzako uchadzimirira right taenda ipapo handiti unzwa taenda ipapo inini ndakapfutsa moto ndakabatidza moto wangu panapa ndinobika sadza ndichibva kumugodhi ndichibva mushiro monga yadini aienda handinonzwa iyadini aienda handiti asi pakangosimuka chinhu chakati chachati bam ndipo ndakarohwa pamwoyo pangu apa nanhasi bundu racho riri pamwoyo pangu apa ine nanhasi kana bhomba racho riri pamwoyo pangu apa ende pane gwa rangu ndinaro ndopaziva kana ukati unditungamira ndokutungamira ndichenda anoendokuratidza pariri uri shamwari yangu sekutaura kwawaita aiwa ndide nditone hasha uda kuitira inini hasha asi yedi yakakura uri kuitira inini hasha uda kubatsira handikuitire hasha ndoda kuti unditungamire ndiende kumusha kwemunhu iyeyi zvino kana uda ndikubatsire wobva waitira futi inini wacho hasha ndinokubatsira sei ndatenda sawira chidzikama ndanzwa ndikubatsire haisi mhosva nyaya yako ndainzwa rega nditaure nevakomana vanokwanisa kukubatsira vakupe mushonga wacho wekuti uende kune munhu akaita sei akakukanganisa uregere kunetsa uyu asina mhosva handitika iwewe unotora mushonga uya unoita kuti vakomana vaende uya ndio waunozoti kana mhepo iyi yaenda mozoenda pamuti then moitaurira pamuti ipapo kuti aende ikoko arege kunetsa handitika wazvoti akusawira taziwana ndichakubatsira sekuuya kwaita padare rangu handirambi zvirizo zvisizvo tinogamuchira todzidzisana chandoda kuti uzorore chienda unozorora pamutumbi iwoyu chienda kunozorora maita basa comrade maita henyu mofamba zvakanaka chifu ndiani ansandaziwa asawira mukono pane imwe mikono zvakanaka ndaona kuti ulipo pamutumbi uyu ndiri kure ndikati unosvika riniko uchingozembera pamwana usingatauriba saka ndangoti aiwa pashoma ndikandingoti chinyatsobhondoka tichitaure ngatitaure sawira ini ndonzi Mukotsanjera ndiro zita rangu ndiwaniwo shamwari yangu sawira wangu ndianiko munhu andirosangana naye Thomas munonzi Thomas hani Thomas Nyakurimwa Thomas Nyakurimwa Thomas Nyakurimwa zvakafamba sei ndiudzoka nhau yako kuti nhau yako yakafamba sei mukoma Thomas
nawe yabo yakafamba sei mukoma Thomas Nyakurimwa timboiti de timboone kuti kwa Nyakurimwa uku ita izvo chakanyatso kuitika mukoma Thomas Nyakurimwa. Takatorwa ndakauraiwa kugorite kumaini makauraiwa tatiri gurupu takashanda mari yedu vakomana vakandiona kuti murume uyu mari uyu waita mare vavanditresa vavanditsoma vavanditorera mari vakasiya vanditi nya nebanga vavatiza vavaenda umwe wacho urimo ndemaduri vakandiuraya kumazewe wakauraiwa kumazowe. Thomas Nyakurimwa panewe kwa Nyakurimwa ere pana Uyo se baba wacho hapa ada hivi. Pano amwera wali pana siri danya kuti mwadzimu rubudo. Apana. Na uyako ndainzwa. Ora ndinokubatsira. Sezo sabhuku wari kuzvinzwa. Pane ngwaduri yakanga arimo munyaya yako iwe. Ndiani kwe kwaduri yanga arimo. Gauya apa sanda mtaura. Gauye ega apa sanda mtaura. Kutora mari yangu. Kuyakoda ufuma. Ne mari yangu yandakazvisenzera. Yandakazvisenzera. Gauya apa. Sezi gauya apa. Gauya apa. Sezi. Titaru jana mari yangu pana ari kuya rakati hapana baba gauya apa hawasi kuda kuya ananzi witness duri gauya apa unaiziva nyaya iyi ndamutorerega Shavira uya apa unaiziva nyaya iyi Shavira kana chiramba unaisiva wakauya mali zangu wakasenzesa mali zangu vaneni chavanacho nemari yangu vaneni chavanoita mari zangu daidi ndiri kusenza nevamwe vangu hapana daidi ndiri kushanda nevamwe vangu kushanda nevamwe vangu kasi hapana vakasiya vanditi nya sara Sango iwe uzavanu iwe taura chokwadi uzavanu kuti tanga ndiripo yangu dzanguwa dzangu mhuri dzotambudzika mari yangu yoita ufumi
Mazoe makambo kushandu. Boku mazoe. Ah, hey. Kumazoe akambo kushandira sho. Wakambona umuntu akafere kumazoe. Kumazoe asakoteshana ndiko kadini. Akadona mugodi bafa. Munhu wacho akadona mugodi bafa muno muzika. Nyasha. Ndamburi. Komune umwe munhu here ainzi wanyakuri mwamaishanda naye pamwendo yekuno pamwendo yekupi pamwe handiyaziva ingatinyarare kuti mwana mboenda saka uyu munhu arobudirwa uyu newe ndimuri ani naye uyu ndimaiguru mukadzi wemukoma ndizvo saka mhepo yakabuda pana maiguru mhepo yakambobuda futi here muchitaura naye mukati memuzvavo kutotanga ipapo tanga ndakatipikwa tanga ndiri pane mukadzi wake ndapandanga ndiri vakanditsipika ndanga ndiri pane mukadzi wake ndanga ndipanda kutara pane mukadzi wake zvisinei mutumbi wandinawo wakafumura zvakawanda mumusha mawo ndosaka ndaenda ipapo nekuti ndopandaona ndopakashama ndopakavhurika ndopane gepi pane wake ndopana ndiri vavanditsipika mukadzi wachikana aripo ngauya apa maminimini aiona mutakishop mubvunze ari apa Maria waishaya waiti rutorwa ndiani mukadzi wako waimusiya ari ega achishanda arima mutakishopu mubvunze ayo dairisa maishaya mari shuwa mutakishopu amutakishopu shuwa ndakashaya mari pera uzinoshe ura Yesu wadowe kuti pidimura mwanangu adarwa hondo mabisa vanhu vakaramba pidimura vanhu ni baba kwa ndipo Steven chakambeso nyakurimwa pidimura vanhu uwaratidza vanhu vadowe wara iwewe kachechaka wabva uno kumaini wakakavakabata vakashingira kasavana kukutaurira chechi dzemweya vaisiziya kuti inyohonzwa ndaida ukamonya kurwara kuya maiti hinyi ndidedze iyo wakuru wacho wekuchechi kwenyu kuti kunyepere nhauro yemuzivi ndivadedze izvezvi wekuchechi kwenyu waipinda mukadzi wako kuti azomwe mushonga hinyi yauzi akamwa mushonga shuwa here akamwa mushonga shuwa dairise zvizvi munenge ma wabereka nyarareka munzwa mukadzi wenyu akamwa mushonga shuwa ndakanyarara mudhara akamwa shuwa imi chakaita kuti mukadzi amwe mishonga makati chinyi alright ari biso mukadzi anonzi maya my Walter my Walter duri ona mama yatinyararira iko uripo tora mari yangu my Walter duri mari yangu yandakandasenta senda ya muri yangu vamagowana mari yangu vamanditi nya banga imi muka usausiruda udzokera uridi kudzokera buza mukadzi wako maminimini kero kaona kwako ndoenda kotora maki izvezvi kaunako izvezvi wakatamira kuti wasenzi wainangani wakainangani wasenzi wapo tikutuza kutara nati ndidaidzi waprofita wako yaina mukadzi wako uchechi izvezvi ndivaisa kuti nhauro yamuiziverei izvezvi ndivati vakoromokodzika vauya paground ndoada ndotaura kuti nhauro yamuiziverei kamwana kakasida kufamba vakasa vakanzvenga kudai so havana kuti dyumba vakanzvenga vade vakakuti dyu havana vakaita kudai my Walter
All right. Okay, mkoma. Zvino iri bhora ringonetsa manje. Rekuti umwari utaura umwaidi nandiruziva ba. Ringonetsa manje. Bage ndira kuivhara takishop nyamusi ndiri kuenda unoikiya wazwa. Izvezvi ndirisunga panapa. Iraka. Kiyangu mama ndipa ini ndindochengeta. Wazwa kiyangu muvha ndipa vandachengeta. Zvinyi zvauri budisa apa. Mari yacho yauri kusenza yauri ninga iripi ndipe. Izvezvi mari yangu yakonditorera. Mari yangu. Mpama kana chikuramba. Iwe. Senza takasenza. Ndikusenza nevamwe vangu. Tikusenza pagrupu tikusenza. Vamaona ndanuna mare. Vama nditi nya. Vamaita mabusiness. Vamaoko ruzivana muruzivana masyndicate. Imi. Aiwa. Kwanzi mari yakavhura takishop imani. Handizvo zvataura. Anoti mari yakavhura nayo takishop imari yangu. Hanzi inini ndiri kuparadza mukati metakishop yangu chete. Iwewe zvandofunga. Pamwe nyaya dzatutaura ihombe idzi. Pawanhu dzinoshiisa. Chimboenda neuyu shamwari yako iyi nauyo mudhara chikwandika mombotaurira nekumutuko. Ndizvita zvinzwa kuti uramba. Vanhu vanoita nyaya dzakadai vanonetsa kutaura kwavo. Asi baba mukaona chatanga kuputika soka. Soka mutaurire kuti vadove haurayiba vaera nyere iwe. Saka ina ndichaziviwo saka rudei kumusha kwenyora. Chindibatsirawo orai. Ore iwe ngatichibatsiranewo. Uyu mweya mufi utaura ndiri kwanyakurimwa handizvo. Uri kuya kunana duru uri kutsvakei. Beji. Daidzai izvezvi vanhu vekucheche kwomukadzi kwaaenda izvezvi. Daidzakuona izvezvi. Ndakunda nyakuchena ngadzike gomo. Hauko nikirira asi hauko zigadzike gomo nevamwe vake gurupu. Yuri dapa. Ritauro tinyepa irapa. Izvezvi. Kuti nauro hamuizivi here? Havaizivi. Havaizivi here nauro iyi? Nauro wakaiziva chibatira pamukadzi here? Pamwana akarwara. Mubvunze kuti kamwana kake kakasingarwa ndapanga kada kufa. Kamwana kakwezve kachiri kakufamba here gore nechii? Koiwe dambudziko rakabata pairwara mwana kwanzi chii? Kwati ndana mai nababa vari kuroya. Ndakazoya mwana ndipo pandakazongosvika kubatiro ipapo ndakungogara nemwana zvanga zvatona bati kusimba kwake anozombobvira akanyatsombosima. Asi kutaura shuwa tinotaura kuti hamuna mhosva pamudara bvapika pamberi paMwari Jesu. Hakurota chokwadi katatu handina zvandinomboshaura. Ngapike ndiri kutoenda uko ndikunopidimura. Mirai nhasi muchibva kwaripa yepano gadzirisa ipere yepano ndiri kutodawo. Ndikunodhidimura uko 4, 5, 6 pawiki kana muchida izvezvi munodhidimura dada. Izvezvi ndibati. Izvezvi ndibadhidimura. Izvezvi ndibate. Bata pinda maoko. Ndibate. Pinda mumaoko. Ndibate man. Pinda. Mwana wangu wakapindigura wasvinzwa ndibate. Pinda mumaoko. Pinda. Ndati ndibate kana usinganiziwe. Pinda. Ndibate. Pinda. Auliziwe. Ndinokupedza iwe naduri nese wani. Ini mudowe. Izi mudowe unotanga iwe. Munopera. Wapinda. Uyu. Nopidimura umu. Ndinopidimura. Uza vana hambira ndakapidimurira wangani. Ndichipidimura. Era ndira kudhabura twese tudiki twese mamasquerade asi kupera ba ndakupunyutsa chenda ndakupunyutsa bado ndichakambesesa nyakurimwa ndiripo isu vadowe ndingangopindimurwa atibata ndotiendese vanhu vana mwanangu vavako ndiri pano nakataura
Mamuri kwenyu ndindega. Ndakawantu. Aiwa, all right. Katinyara return. Ona maokala pasi. Dana tomboti mumboende nanasawira paside endana taune uyu akamira. Mombo taure paside. Dadi ndiri iwe usada kusaidira mwana wako ndini. Ana ukanganisa. Nyarara kani mwana wangu iwe. Sipoba. Chitendera kuitapa twese tudiki nyamira ako. Mutumbi futi wadigere magara makangouti. Ndopa arungo budira ipapo ndopa arungo budira. Mutumbi wadigere mwana wacho akarwara. Boni maida kuigudu ndaida taimonya. Simbo kuti zvekuseka. Ndaida taigura. Mira. Nawe na mira ndaida kubonya ndaida kumbokudedera nese nowakuru wacho. Nyarara mwanangu. Bari yangu. Naisawira. Ndikakunyararidza unonditeerera. Andiri padare rangu. Bari yangu. Chinyara. Ndingaitoka. Andinde uenda munyararidza mudara wakanyara. Chinyara ndikuitire mudare. Kazvinzi kwaita kwapo. Tikabva kuno tita kuenekana kumba tozobukurukura nenhau yako paro zhinji haibvumiki banyaya zvakaoma asi ndambotataura nevakomana handizvoba kana waramba hawo icho chiri chokwadika iwe unogiredha havana zvandingakuitira asi usazoende kubata storo uba kubata makini kubata midhuri usazobate unofundisa mutumbi wako kasi mari uchena mutomomo ndiyangu aiwa kani kwai yakakweretwa kusaidi iwe siyana ndakudza tichidzika ndikanimbotore umwe ataure dare riri panapa ndiri fambisa kuti rifamba andizvova tichidzika basa murume wemunhu yariko oraita isi mosva aiwa siyana naye Disgusting.